Makadini tinokuchingamidzai vanyarikani. Ndini wenyu Pauro Gorosi, international correspondent weGoho ane mubairo yakati kuti yepasi pano yenhefenyuro yezvekurima. Kuvarume vanoda kufara, Fodya chirimwa chinozivikanwa nekufambidzana nezvinodhaka zvakaita sedoro nemasese. Panguva yekufara machechi atinwe asi kana tapedza chechi yanguva yekunatsa. Asi kuvarimi Fodya mukoto wakajeka wekuita mari uye zvainozoshandiswa hazvinei nesu. Chedu kurima nekutengesa chete. Uye akamboti Fodya inongoshandiswa kuputa chete ndianiko? Fodya inokwanisa kushandiswa kugadzira mishonga nekurapa vanhu kana muzvitendero zvakakosha muvamwe mativi epasi pano. Saka tinoti ngaisiye matemo tirime Fodya yedu murugare. Zimbabwe yane makore 100 ichirima Fodya. Fodya ndicho chirimwa chinodhonza kunge bhuru mari inobva kumhiri kwemakungwa. Inotomira pamamunya ipapo saSoldier Love neWorld Remit neGoridhe. Mugore ra2021 zvinonzi nenhau dzeEuronews panhande mutande, Fodya yakaunza mari inoita 1.2 billion muno muZimbabwe, zvisinei kuti kwaiva nedenga COVID-19. Zvinonzi pasi pano panorima 6.3 million tons dzemashizha kubva 4.2 million hectares dzenzvimbo kana kuti land. Chichirimwa chinopisa mapapu. Fodya icash crop nekuti ine mari yakasviba kutindo kunge mweya wetsvina. Uye zvinonzi mukanatsorima zvakanaka mumbofa makashaya musika wekuitengesa, iyo yatinoti market. Fodya yakatsiga hupfumi hwenyika yedu inonzi GDP kana kuti gross domestic profit nechipo che11%. Zvichinzi 3 million vanhu vanotemba neFodya kuti vararame muno muZimbabwe. MaChinese ndiwo anoda kutengera Zimbabwe kupfuura dzimwe nyika dzose, ayo achitenga Fodya chedu ne50% mugore ra2015. Saka isu Zimbabwe ndisu nyanzvi pakugadzira chirimwa ichi chine mbiri. Kune nyika 5 chete dzinokunda Zimbabwe kurima Fodya pasi pose pano, uye muAfrica yose ndisu mbinga dzepamusoro-soro chaipo, kutopfuura South Africa kana Ijipita, idzo nyika dzinongokumba zvirimwa zvose kazhinji kacho. Fodya kana kuti tobacco kana kuti Nicotiana tabacum yakatangwa kurimwa muna 1605 nemaPutugezi. Vamwe vachiti yakatangwa kurimwa muna 5000 BC. Jesu Kristu asati atombozvarwa vanhu vanga vava kutopupa mweya mufunge. Vamwe vachiti maNative Americans ndivo vakatanga kurima Fodya nekuputa pamusangano ekufadza madzitateguru avo nekuishandisawo semushonga. Saka chaiva chinhu chaikosheswa zvakanyanya. Hewo iyo mhondi inonzi Christopher Columbus ndokuuya kuzozvionawo. Shamwari dzake ndidzo dzakatanga kuipupawo, vaona kuti inonaka. Vavatodzokera zvekutoti vakatoona kuti zvakanaka kudzokera nayo kumusha. Mushure mekudaro vamwe vese vemuSpain nemuPortugal vakazotanga kuipupawo kumusha kwavo ikoko. Vane njere vakati aizve mudzimu yationa sezvo paita mukoto wemari kaapo. Ndokutanga kuirima mushure mekuona mukana waiva warakidzwa neshizha regoridhe iri. Kubvira nguva iyi Fodya yakatanga kuwedzerwa kurimwa zvakanyanya, senge imomo mumaPutugezi. Pakatanga iyo inonzi colonization, varungu vekumaPutugezi vakaunza Fodya iyo kumadokero eAfrica munguva ye17th century. Fodya muZimbabwe yairimwa chero zvayo maBritish asati auya muna 1889, asi kazhinji kacho zvaiva zvinhu zvepamba kwete zvemari. Pakazouya vanhu vane ganda rakamenyeka avo, vakauyazve nepfungwa dzekuita bhizimusi nayo mushure mekutora nzvimbo dzakanaka dzekurimira Fodya yacho.
Kubva ipapo yakatanga kurimwa zvine mutsindo muno muZimbabwe kusvikira nhasi. Nhasi zvinonzi neTobacco Industry and Marketing Board, iyi kambani inoita zvemusika wefodya. Kurimwa kwefodya kunotongwa nevarimi vadiki ayo atinoti ma-smallholder farmers, sezvo vachiunza 50% yefodya yenyika inorimwa pagore. Asi varimi ava kazhinji kacho vanotambura nekuwana mari yekutenga zvikwanisiro zvinodhura senge kana vachitanga, apo TIMB ndopa inombobetsera nekupa varimi avo anonzi macontracts kuti vaite inonzi contract farming. Iyo ndiyo mhando yefarming yekuti varimi vane ruzivo vanoda kutanga vanopiwa zvikwaniso zvakaita sembeu, mishonga, machinery, mafertilizer, mafuta edzimotokari kana marasha kuti varime vozotengesera zvekare goho ravo kana kune kambani inenge yavapa zvikwanisiro izvi. Munokwanisa kuitira fodya yenyu munzvimbo yedryland kana kuti irrigated land. Fodya inodyarwa munzvimbo dzine mvura inonaya sekumashonaland west, mashonaland central, mashonaland east kana kuti manyikaland. Varimi vazhinji vanoitira padryland sezvo irrigation ichimboti dhurei. Fodya inodyarwa munzvimbo dzine mvura inonaya iri nani. Kune mhando nhatu dzefodya dzinorimwa muno muZimbabwe. Aya anoita Virginia Flu Cured, Belly Tobacco neOriental Tobacco. Asi inonyanyorimwa muno muZimbabwe iFlu Cured Tobacco. Ichi chirimwa chinorimwa zvechinhano che95%. Fodya inodyarwa kubva muna gumi guru yozotanga kukohwewa muna ndira. Zvichiendanana nenzvimbo, seedbed kana kuti mubhedha wemudzi unokwanisa kugadzirwa kana kutengwa. Temperature yakanaka yefodya yekuti ikure zuva nezuva iri pakati pe20 ne30 degrees Celsius. Iyo ndiyo nguva inokwanisa kuwanikwa munguva yechirimo tichipa muzhizha. Nguva yakaoma inodiwa kana tava kuda kubvisa mashizha efodya. Pakubva pakudyara pakuzosvika pakuzorongedza semabhero ibasa rakatozvinyanyira rinopfuura zvimwe zvirimwa zvakaita semadomasi, nzungu, muriwo, rugare kana chibage. Zvichireva kuti kana kuri kuzoirima kusvika paunozobhadharwa munenge madya cheziya kunge Adhamu, Kaini naAbhero. Fodya inosakurwa nekupurunwa nokupiwa mishonga yakajeka. Kana kuri kutanga kuirimira, panofanira kuvakwa chimba chekuomesa nemoto wehuni nekuyanika. Saka imi varimi munofanira kurongeka zvekuziva kuti munoda kukohwa zvakaita sei kuti muzive kuti chimba chacho chinenge chakambokurawo sei. Tobacco inoda kurimwa uri panzvimbo mazuva ose nekuti kune zvinhu zvakawanda zvaunofanira kutarisa. Kana dziri nyaya dzekurima fodya, motofambira chinhu chimwe semuroyi. Munokwanisa kubuditsa 2 tons dzegoho pahekita rimwe kana kupfuura. Zvinongoenderana kuti badza renyu refodya munoribata sei. Vazhinji vanorima semahectares. Fodya haidi usimbe. Ine ayo anonzi ma-legislative debts kana kuti mhiko dzefodya. Zvirongwa zvemishonga, mafertilizer zvacho zvinofanira kuchedzerwa zvakajeka sematauriro azvinoitwa nehurumende kuti mukohwe zvisvinhu zvekubuditsa mari iyo yatinoti profit zvakakosha zvisingaite. Hongu, chero hurumende ikakuudzai kuti moisa mishonga yenyu yefodya neruoko reruboshwe, makapira gotsi kuchamhembe, makasimudza mureza pakati peusiku, motoita saizvozvo. Chiito icho chakakosha chinodaidzwa nezita rekuti curing muchingezi. Ichi chiito chinoitwa nyamashizha efodya akabva kutemwa kuti ashanduke karuvara kehugreen kaye kuti kaite yellow, iyo yatinoti golden leaf yedu yatinoziva iyo top leaf chiparura. Panyaya yeunaku kupisa kwefodya kune basa tinozviziva nokuti ndio poto yacho. Ukabika mbudza basa rese raitwa uku ratopera.
asi curing inowanzoitwa nehuni dzizhinji. Nekudaro izvi zvinombokonzeresa kunyunyuta nevanhu vanomirira miti nemasango emunyika nenhau yekutemwa kwemiti iyi. Zvinonzi neForestry Commission of Zimbabwe, iyo yatinomboti FCZ, inoita zvekuongorora zvekuchengetedza masango enyika, kurima fodya kuri kutema 60,000 hectares dzemiti pagore. Asi nyanzvi dzemasango idzi dzinoti iri dambudziko rinokwanisa kupidzwa nekudyara miti inokurumidza kukura yakaita se-eucalyptus inofanira kushandiswa curing zvizere, ayo anonzi mawoodlots, kana kambani yeTIMB inotsigiranawo nazvo izvi. Zvakanaka kuti mumwe nemumwe ari kuita fodya ave newoodlot yake yaanoziva kuti ipapa ndo pandichazotema huni dzangu dzekuti ndipisise fodya yangu. Nokuti kana tinge tatema miti ndo zvimwe zvezvinhu zviri kukonzeresa climate change. Saka isusu ngativei vanhu vanocontributa towards reduction yeclimate change nokudzvara miti. Asi varimi vazhinji vanochema-chema nekuwana nzvimbo yakatambanuka yekurima mawoodlots aya. Vanoti havana munda muhombe wakakwana wekudyara fodya yavo, ko vanozoiwanepi nzvimbo yekudyara miti iyi? Munana kurume kana kubvumbi, misika inovhurwa sezvo varimi vanenge vava kukohwa, richizovharwa kunguva dzagumi guru. Apo ndipo varimi pavanoenda kumusika yefodya yakaita seBritish American Tobacco Zimbabwe, Premium Tobacco Auction, Zimbabwe Leaf Tobacco Company, kanoti iyo TIMB. Uku ndokunenge kune makambani nembinga dzinoronga nekubisa mari yakasviba semudzimu wegorilla kuti dzizogadzirisa mashizha aya muzvinhu zvavanenge vachida kuita zvebhizimisi. Nyanzvi dzefodya ikoko dzinoongorora kujeka kwefodya yenyu netsika inonzi grading nekuisa mumapoka kana classification muchingezi. Vobhadhara bhero racho zvinoenderana nekunaka kwaro. Mugore rakapera muna 2022, fodya yakarimwa zvinonwisa mvura zvose nemaheu. Misika yefodya yaiva yakasimba, asi fodya yacho yaiva isina kuwanda zvayo. Zvisinei, vanoti 620 million US ndiyo mari yakabva mukutengesa mashizha aya aiva arimwa muno. Tichipeta chirongwa chino, fodya chirimwa chinoda vanhu vanoshanda nevanotozvipira. Kune hazvo zvinhu zvikumbonetsa nenyaya yekudhura kwezvikwanisiro nekushaya mvura kumamwe matunhu. Vamwe varimi vari kukanda mapadza pasi nazvo, asi zvinonzi Zimbabwe inovimba kuvaka bhizimisi refodya kuti riite bhizimisi remari inoita 5 billion negore ra2025. Saka zvichine mari uye ramangwana redu rakajeka. Mukashingirira, saka ndini wenyu ndanga ndiri Paulo Gorosi, international correspondent weGoho, ndichiti musare zvakanaka varimi. Tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chanhasi. Kuno kuFarm 4081 zvekare tinombogadzira nokutengesa mastew products akaita semabugler bars anobatsira kuchengetedza makeji ezvipfuyo, maash stoves anoshandisa marasha, mabraai stand ekubikira akaita seaka katema kekunaka aka nemakeji. Nemakeji chaiwo kana muri murimi anoda kutanga kupfuya mhuka dzamaona muchirongwa chino. Chero zviri zviro zvose zvinoita nezvekunama nekubatanidza simbi, hewo tinotobata basa. Kana muchida kuziva zvimwe zvizere zvemastew products edu kana kupinzwa mumagroup ekuchengetedza zvipfuyo akaita sehuku 4081 yekupfuya huku kana kuti Doors Cave Rabbitry inodzidziswa kuchengetedza tsuro, chingotibatai panhamba idzi dzerunharembozha rwenyu dzinoti 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671. Murimi munhu hama dzangu, kusvikira patichakuonai pachimwe chirongwa chino cheFarm 4081. Sarai zvakanaka.